mungazoshamisika hama dzangu. Chimwe chinhu chiri kuita kuti ndirambe ndichinzwa kuda kutaura pamusoro penyaya yaTafadzwa Shamba naTapiwa Makore. Taona zvinhu zvakati wandei zvichiitika. So kune vamwe vanhu vanga vari mumajeri vakazongoitwa maappeal vakabuda nyaya dzavo zvakazoonekwa vanga vachipika vasina mhosva. Handiri murikuzviona. So zvinhu zvakaita seizvozvo zvakaitika kune vamwe vanhu vaipika vasina mhosva, zvikaitikazve kune vamwe vanhu vanga vachipika asi vaine mhosva. Pakazongoitikawo zvikiribidi zvinoitika zvekuti munhu abude akatobuda. Handimazviona. So kana tichitouya tichitokurukura tichitaura nyaya dzakafanana nedzevarume ava, tichida kuzama kutovhurana meso nekuone since iri nyaya yatingati isusu yakaitika pajekerere nyika yese ichiona. Saka chinhu chikaitwa pajekerere nyika yese ichiona, tine right yekutochikomenda nekutotaura kuti zvakadai. Apa ndiri kubva ndapindura umwe muteereri akandinyorera achiti iwewo hausi Mwari, don't judge, stop it. Kucomment section mumashure umo ndakomenda pamusoro penyaya iyoyi. So ndozviziva kuti handisi Mwari, asi munhu ndi Mwari. Bhaibheri noti ndinokurayirai kuti musatongana asi zviri nane kuti mutonge. Pane tumwewo tunyaya twatinotonga although tisingapedzi nyaya dzinopedzwa naMwari. Handimazviona. So inini ndiri kuti inini hazviiti zvimwe zvacho kuti tinyarare. Isusu takazviona zvakaitwa pachena tichiona, saka tinonyararirei pakadaro. So chiri kuita kuti titaure pamusoro penyaya iyi, ndiri kuona kunge uchenjeri hwashandiswa naShamba, Tafadzwa Shamba, nehwashandiswa naTapiwa Makore Senior, uchenjeri hwacho hunogona kudenha umwe munhu akafunga kuti varume ava vana mhosva. Handiti nekuda kwekugona kutaura kwavaita, kwavari kutopupura futi kuti munomu tinodzidziswa kutaura, tinodzidziswa kuti nyaya ungaibuda sei. Vanodzidzisa nahubhanditi vari imomo. Saka mune mastatements echibhanditi, kune mastatements echibhanditi ekuti mhosva haibvumiwi, haitambiriwi, plate yesadza ndio inotambirwa. Saka zvinogona kunge zvakatodaro kuti Tafadzwa Shamba naTapiwa Makore Senior vanogona kunge vakatozowana mazano mushure mekunge nyaya yatongwa. Saka vakuzama kuda kuruka, handimuri kuzviona, kuruka nhema dzavo dzekuti vanyenge pfungwa dzevanhu vese ava kutoti isusu tibvume tizwe titi yes varume vakapinda vasina mhosva. Nokuti ukanyatsa kuteerera zvakanaka especially Senior, Tapiwa Makore Senior, ukanyatsomuteerera zvakanaka wakagarisika uchidzokorodza uchiteerera, unoona kuti zvida asa akangopomedzerwa. Nyangwe ini ndakatombozvitaura ndikati mukana wekunga Tafadzwa akapara mhosva obva azongopomedzera uyu uripo. Handimuzviona. So ndo zvimwe zvezvinhu zviri kuita kuti tirambe tichida kudongorera nekuona, because hama dzangu vanhu vangwarisa mazuva anaya, vanhu vangwarisa zvekuti zviya zvamunogona kutofunga kuti zveshuwa vanhu munozosurpriswa, tinozosurpriswa nyika yese tichiona varume vaya vapanze. Tinosurprisika. Ndiri kutokuudzai chokwadi chaicho, ndakagara pana. Hazvishamisi kuzongozwa kuti nyaya yayo yazodai yazogadzirwa. Asi chandoziva ndechekuti zvikashaishika kuitika, handisi kukurudzira mhirizhonga, handisi kukurudzira, asi zvikasaitwa neuchenjeri kunze uko, kumba uko, kuri kunzi zvadaro kuti vabuda kunze uko, hakuna kumira mushe uko. Vanhu vari kuva nehasha uko, vari kuita semago adenwa ari kudai pamuti. So hasha dzacho dzekuitira varume ivava nekuti chiitiko chiya chakaitwa chiya hongu vanhu vanofa. Manzwa here, munhu akaita accident
mukasvika aguka guka, ini ndina mai guru vangu vakatsvira mugonyeti, sisi vamama vangu vatsvira mugonyeti. Takaviga munhu kaakapisi kakadai, zvakaita chigutswa chemoto zviyazvi. Humwarakata hwacho hunobvapo huya huchiita zvekutsvairwa ndiana sekuru, vachitsvaira vachiisa mupepa, zvekuti hamuchazivi kuti ndiani, kungoziva chete kuti ndiye anga akagara apa akatsvira mugonyeti, dhiraivha akabuda, saka iye ndiye anga akagara apa. Andimazvona. So ndiri kupa example yekuti izvozvo zvakaitika izvozvo hazvipi vanhu hasha. Vanhu vanorwadzirwa nekuti munhu afa, but hazvisiyi vanhu vaine hasha kana maronda, handiti, nekuti itsaona. Asi dai paine akakwenya machisi kuti munhu uyu atsve uyu, andimazvona, iye akwenya machisi uyu, umboo hwounganidzwa hwoonekwa unzi zveshuwa uyu ndiye causa trouble, ndiye akakonzera kuti munhu afe uyu, handiti, then osungwa ozoda kutsvaga pekubuda napachitano. Zvazviri zvekunyepa, ndakanyeperwa, ndakafoswa nemapurisa, mapurisa indirova zvakanyanya, zvikazodai zvinowedzera hasha kuvanhu izvozvo mastatements iwaya. Alright, kana mapurisa sekutaura kwake kuti takaita marehearsals, taita marehearsals ekuti ndiite maindications akaonekwa nenyika yesai. Mapurisa ndo akandiudza zvekuita. Alright, mubvunzo unoti kana mapurisa akuudza zvekuita, akakunongedzera futi here kwanga kwakaiswa mabody parts emwana? Paaiti tichada kuti udai, tikasvika panzvimbo iyi wodai, wapedza toda kuti uzondonongedza kune mabody parts emwana kutoilet, kureva kuti mapurisa futi. Saka zvori kuti mapurisa ndo akauraya mwana nhai? Ndobva agura zvinhu zvese zvachikanda chimwe achiisa pa kuti yozokuudza kuti tikabva pa tinoenda uko ndo kune makumbo. Hamusi kuona. So pane mamwe mastatements echibhanditi anenge akurukwa nevanhu, mastatements echibhanditi. Ini ndiri kufunga kuti ndosaka Shamba akatotaura paakanhikira kuti ndakarambira Tilda pana, ndosaka vakaramba kuitwa interview naTilda, natete Tilda. Ndosaka ndoziva kuti mibvunzo yavaizobvunzwa naTilda imwe yacho handisi kushora kuti uyu akauya agoni kubvunza kana kuti agoni basa, but ndiri kutozviziva kuti ndosaka vakaramba Tilda. Pane level rimwe raaizosvika Tilda rimwe rekuti nyangwe akada kunyepa aiiswa mukona. So taona dzakawanda dzinoitwa naTilda, aiiswa mukona mwaaizi fe otadza kubuda pamasoko ake iwayo. Saka ndiri kuti inini panapa pamuri kuona pa ndakatomiririra vanhu, nokuti vanhu kunzoko vane zvakawanda zvekutaura, zvakawandisa zvekutaura, nokuti vakapiwa mukana pamusoro penyaya iyi hazviperi mushe. Vanhu vakagumbuka nekuda kwemasoko akataurika pavarume ava. Nyaya yakaitwa kare, tozviziva, yane makore, mwana wakasofa kare. Asi zvakutaurika izvi, zvavakubuda vachitaura izvi, zvinotitokonya, noti tinoita kufunga otherwise. Nekuti tatagamushira kuti mwana akatofa akaurayiwa, vanhu vakasungwa. Nyangwe zvazvo vakaramba kutaura kune musoro, hazvisina basa izvo. Kana ndiri seni hangu, ini dai ndirini baba vemwana, ndondwari chiregai kunetseka pamusoro pemusoro kuti ndewe kutanga here. Vamwe vanovigwa vari dota chairo, kutongoti akatsakatikira kwakati akatsva, saka tangonokora dota racho wotoviga dota iroro. Ndimazvona. So don't worry about musoro. Chinhu chatingatovhiringika nacho masoko ekuchinjirudzwa kwenyaya yakambotongwa ikabudisa umboo hukaonekwa nevanhu vese, vanhu vakapiwa mutongo, iwo uzongomuka wati pidigu kunge rwaivi. Izvozvo ndo zvingatovhiringidza vanhu izvozvo.
Nyaya iya yatakaitarisa yakatongwa zvakanaka ende vakapiwa mukana wavo. Vanhu vese vaiona havana kumbunyikidzwa zvekuti vanga vaine mukana wekutotaura kuti mapurisa akandimunyikidza kuita ABCD, mapurisa akandirova zvakadai zvikazoti zvikadai. Andimona, asi yakatongwa zvakanaka, akambozama kuda kuzvivhika, akapuwa mukana wekuzvidhifenda, but kuzvidhifenda kwacho kukashaya basa. Kwakaitonga kwaHosea Chipanga gore riya ravaitamba bhora, vaimbi versus legends akambotamba bhora kare. Ava vakuru vari kudefense ndobva vakanda bhora mugedhi mavo. Kuseka zvangu, but nyaya pairi chaipo chaipo ndiri kuti yakatongwa zvakanaka-naka. Nyaya yedu yatongwa zvakanaka-naka, vanhu vakapiwa mutongo wavo. Handiti so izvi zvekuzoda kuzotanga kuzoti nhasi tsvarabudu hazvichashandi. Ini ndakamboda kutombofunga kuti zvichida pamwe uyu makoresini angopomedzerwawo, but ndine zvakawanda zvandakazobatanidza kusanganisira kuti uyu Tafadzwa uyu anga asina foni panguva yaitika zvinhu izvi. Saka kazhinji ukaona panoitika manyaya akadai, panenge paine communication iri kutoitwa pafoni. Tazodai, tichadai, tozodai. Saka ndakangozosara ndangoti saka iyeyo ndiye ane foni yaidini yaishandiswa, nekuti uyu zvakatobuda pachena ende zvakatotaurwa kuti wanga asina foni. Handimurizoona. Saka vanhu vakatoita zvinhu zvavo, vaita zvinhu zvavo zvine satanism mukati. Ndoda kuti muzive, hama dzangu, kuti iyoyi ndo inonzi satanism. Kana munhu agarwa naSatani chaizvo, nyangwe mukamuisa mujeri, nyangwe mukamuponda, nyangwe mungatouraya, kana akagarwa naSatani mungatosvika pakutouraya, haabvumi. Handimazvona, because zvese izvi ndo inonzi satanism. Ukanzwa munhu anonzi Bhinya uya chingoziva kuti musatanist. Ukangozwa munhu ari kunzi Bhinya, ziva kuti musatanist. Why? Nekuti hakuna munhu anourayiwa nyama yake yosvike konda konzi taakuisa mubucha kuti titengese nyama. No. Ukaona aurayiwa zvikanzi nyama yacho yakudyiwa, kana kuti yakutengeswa mushopu kuti vanhu vadye, kana kuti zvese izvozvo zvinenge zviine chekuita naSatani. Saka inogona kutengeswa kuti vanhu vadye, handiti, asi kudya kwacho kunonga kwaita vanhu ikoko kuitira kuti basa reumwe ridini risimuke, kudiridzira dzinde reupenyu hweumwe nekufa kwemunhu uye nematambudziko kuvanhu vanenge vadya vaya. Number 1. Number 2, vamwe vanongotora vondodeketerera votoisa. Handiti muruzwa, for example, ngatitaurei zvaitaurwa naStole manje achitaura kuti kwanzi chinonzi chikwambo munhu akafa. Tinotora musoro wemunhu, ende Stole asaitendera, aitoti ndakavapa dumwa rangu, dumwa iroro rine chakati chemunhu, munhu wacho akafa, iyo ndindomuziva, ivo havamuzivi. Handimuri kuzona. So anenge achitaura, munonga musina prufu kana kuti umboo hwekuti akauraya munhu here kana kuti haana, asi chokwadi chiripo ndechekuti chaanototi chikwambo ichoche anenge ari munhu akafa. That's why pachizobuda mweya unenge wakuzonetsa. Ndosaka zvine mhiko zvokuti ukasadai zvinodai, unofanira kudai kuti zvisadai. Ndo chinonzi chikwambo. Saka chikwambo ichocho manje, zvimwe zvacho matangira azvo munhu anotochekwa kuurayiwa direct, votora musoro kana kuti votora imwe pati yavanondodeketera vari kwavanenge vari ikoko. Handimazvona, votogadza kutotaura kuti wava nhingi iwewe, waakufanirwa kudai nekudai. Vachinja munhu uya wavakauraya uya, vakumushandisa sechombo. It's either chekuroya nacho kana kuti chekushandisa kuti mumwe munhu aite mari
kana kuti munda wemumwe munhu ubooste. Ali muruzvona. Saka zvese zvindiri kungozvitaura kuti mukazwa anonzi Bhinya zivai kuti musatanist. Saka pane here paangazobvuma kukuudzai zvese izvozvo. Saka vanenge vakatooma moyo, vanenge vakatoshinga, vakatodhindwa pahana apa. Sezvo ndakambotaura paya 2 Corinthians chapter 4 verse 4 kuti kune vasingatendi vakapiswa pahana dzavo nedare rinopisa. Ndo nyaya ndandakakubatirai hama dzangu zuva ranhasi, tati timbokurukura hedu takatandara pamusoro pevarume ava kuti ichi chinonzi chibhanditi ichi chavaa kutirongera ichi mastatement ehubhanditi. So tichaona kuti tsvimbo inowirepi, dohwe rinowirepi. Masoko ekupedzisira ndeyekuti ndinoziva kuti pavhendenyurwa zvinhu zvanga zvakasofusirwa maronda anga akupora kare, asi tiri kuti Mwari werugare ngaakuporesei hama dzangu, especially hama dzemwana uyu. Nyaya yodzokazve yotaurwa, yodzokazve yotaurwa, yodzokazve yotaurwa. No, izvozvo musashupika nazvo, asi Mweya Mutsvene ndiye anofanira kudini kukunyaradzai. Chekupedzisira ndechekuti Mwari pane umwe akataura zvemucomment section achiti nyaya yakasopera kare inoramba ichitaurwa, zvinobatsirei? Saka mhinduro yangu ndeyekuti pane pamwe pasikaiti kunyarara, pamuri kuona kuti vakomana ava varuka nhema dzavo dzavaruka idzi, isi tobva tanyarara manje. Saka tikanyarara tagadzirei? Tinotodavira kuita kuti tisasiya zvinhu zvichienda musango. Saka Mwari akukomborerei, Mwari akuitirei zvakanaka. Fear not, sin not. Bye bye.